Rakanyatsopiduka mushe unyatsoti parakatanga bhoti kunyura indakasumuka ndikabereka mwana wangu kuseri neZambia. Ndikatanga kushambira nemwana wangu kuseri. Bandukona ndisangana life jacket ndakanosvika pasi pedhamu ndikanyatsoona apa ndakuda kunotsika pasi. Ndakangoita kunge munhu ari kuchovha bhasikoro ndaitaka kasaini kaungoratidza kuti semunhu ndingatofe. Ndakatombomwa makapu mamhino maviri neimwe yakatombopera neumhino ndikatoona apa ndakutombofa. Nyasha dzaMwari. Nekuti handina chandotsanangura bhozi nekusima chaiyo manyuwari handikwanisi. Tiri kusangana zvakare pano paDestiny TV pachirongwa The Village. Munyaya yatsemura moyo, nyaya yasiya yakanga vanhu matemukanwa, vanhu vasinga nhamba yavo aisati yaverengeka nekuda kwekuti kune vamwe vasati vaburiswa mumvura vakarasikirwa neupenyu. Musi wa11 August mudziva reKariba. Nhasi uno tiri paMahombekombe Primary School apo pane vamwe veavo vakararama munjodzi iyi. Tataura namai vanoti ivo vakabata runhare vachiedza kufona kuti vawane rubatsiro, asi captain wechikepe akataura kuti zvavaiita varegere nekuti aiziya zvaaiita. Vataura zvakare kuti vakatombotaura kuti dai vatsauka kuenda pane chimwe chitsuwa, asi iye akaramba achiti aiziya zvaaiita. Vatori pakati pekufona, foni yadayirwa, mere yakanzwikwa muchikepe, chikepe chonyura, ndipo pakabva paziya vanhu vakanga vari kune rimwe divi kuti zveshuwa vanhu vakanga vari munjodzi. Rubatsiro rukazouya pakauya helicopter. Ngatinzwei mai ava vachitaura vati vakararama nenyasha dzaMwari. Ini ndoiti warumbidzai Ngatiyani, ndiri mukadzi waPhineas Mateo anoshanda paUme Crook Farm kuMhiri. Ndaibva kuHarare kunohodha nekunotura mwana wechikoro kwaIbhiri kwaanodzidza kuMangura. Takaenda kuDDF, tatokwira DDF. Takwira DDF vangu vari kunzewo vairiona DDF kuti ranga rakatsveyama, asi vanhu voda kuti vafutauri. Takaramba tichingoenda takudhibhuko vataona masupa ndotanga kubuda, mvura ichipinda masupa achibuda. Driver masupa ari kubuda ari kuzvionere vatanga kuiginowa. Kuva taramba tichienda bhoti vatatanga kutongera kudai vanovati onai bhoti iri vanhu riri kunyura. Iye driver ndovanamba akuramba kuti ati vanhu mufoni vatata isusu tine mabhururu edu atinoziva ane maspeedboat ngatire tikurumidze kufona tikurumidze kubatsira bhoti iri harina kumira zvakanaka zvatiri kuita izvi. Driver vauya imambuya muri kufonere chi siyani nezvezvi chini ndiri kuziva zvandiri kuita bhoti iri rinotori right hana dambudziko. Driver bhoti iri rinotori nedambudziko tarise mune rasheka riri kutongera akurereka one side. Hey luggage vanhu sumukai kumuuya uko. Shuwa ndakazamawo zvaakambotaura izvo tasumuka vataenda rimwe side. Still zvakangoramba side racho iroro kuti zvite sei zvingoita zvakaramba. Kuva ndafonera sekuru wangu anzi Kelvin Mackenzie anoita zvetourism paParks yekumhiri Tashinga. Ndati Kelvin please tikuda rubatsiro bhoti raakuita sei ruda kunyura tiri kukumbira please kuti uraramise muno mune vanhu vakasiyana siyana tiri more than 200 vana vanhu vakuru please uya kuti yamure toda help. Shuwa ndakabva ndakata kuva auya futi nekundipopotera mambuya mukufonere chichi but handina kuda kuteedzera iye. Ndakaramba ndingofona ta 3 times ndichifona. Kuva ndazofona futi mumwe kubasa kwedu anonzi Mudhenda. Ndati please amudhenda tikuda help. Tiri panapa naumira mushe bhoti rakurereka one side nokuti simbi imwe yekuside yanga yatonyura engine one imwe yanga yatonyarara yatoaffectiwa nemvura yakusatoita kwaangoshanda one. Zvakaitika ipapo ndimwari kuti mutone takamira kudai ndimwari. Kubva taramba drive yaita nharo varamba chingofona chifonera Parks wave yakati isu tiri pano varamba ichirova wave ichingorova ini varamba ichira nharo kutora foni. Kubva asvika pakabva kuaidriver kwekwe ndokuuya imambuya muri kufonera ichi chamukufonera ndiri kutiudza kuti inini ndiri kuziva zvandiri kuita siyana inazvo izvi. Achingotendeuka achitoda iso driver kuti rakanyatsopiduka mushe unyatsoti kubva atatu
vanhu achibva kukuudza kuti musafoni tobva kutaura pausafoni asi inini pacho paaita kuti musafoni foni yaitoringa ichitoda kutodaira manje vai vachitobvunza kuti kwemimi muri kufona vanhu vebhoti DDF bhoti inozikanwa papiri nemagrupu nechisei nyaya isiri kuzikanwa nokuti pamafoni emitambo kuti kumbogugura hapana patiri kuona nyaya iyoyo saka vanati amagomba vanhu taakutofa bhoti raakutonyura ndakabata mwana kunoku bhoti vanhu taakutofa please tikudai yo please tibatsire amagomba vanhu vangatonga kuti vanzwa noizi yei saka inini manje ndakatozongonyura iri rifuka pafoni ndovanda bhoti varakudubuka nokuti bhoti charikudumuka ndakatoona ichikudubuka nokuti ndakamira ndiri pafoni makanga muri papi tanzwa kuti bhoti raive nepasi nepamusoro imeme muri papi pamusoro ndosaka zvaive nyore captain kuuya achikudza kuti regai kuita zvamuri kuita nokuti ndaiva pamusoro ndopanga ndiri makapona sei tiri kunzwa kuti pakaita malife jackets vamwe vakati malife ring nemwana wangu inini nemwana wangu takati ndimwari mwana wenyu akakura sei atofesi ndimwari madha ndimwari handikakwanisa kuti ndizvitsanangure handikakwanisa mwana wangu ndakabatsira rimwe mukomana siambuza kuti mwana ari kupi ndondakazongomusiya saka akatozobatsirwa neumwe umwe mukomana noti mukomana pandandisa ndamuona pesa angoti mama ari pachisimbi pacho panga akangobatira akangoisa ruoko kudai asi still panga pasina kana sefi akangoti mama nambe makabatirira saka iratidza kuti handita nemiri muhombe saka iratidza kuti handita ndipanga ari airoverwa nebhoti ndichimurovera kumadziro kwekwe achiti wevhichiti akauya nomurovera kuchibhoti chesimbi kwekwe saka ndofunga kumurovera kwemutepe sepedza pawa saka mukomana ndipakangoona kuti mwana uyu anenge akuda kukundikana bva angomudhonza roko ndobva amusumudza bva amuisa ndimwari nokuti munhu achakamudhonza nezvakaita mwana wangu ka ndimwari haana kana miri mukomana wacho ndipangoti achingobuda ari papasimbi akati mama mutende mukomana ndine mwe murume mukomana andibatsira ndichakuratidze ndiri kumuziva ndamutarisa kuti ndimuone ndichibuda kunze nokuti ndakazokupedzisira kuzotorwa chibuda kunze ndopa akabva andiratidza mama ndiye mukomana andibatsira ndiye mwari wakewo ndimwari laki ranga ripo ndivanhu vese vanga vari vapenyu vacho vaibatsirana asi dhiraivha angoti ipapo akabva afira pasipoti akafa sei ane chakamurova here ane paakarovera here zvakafamba sei hapana panga tinaizi mumbhoti nokuti akakwira bhoti ranga tiri isaitoti mupenyu saka tasvika kunze vanhu tatoburuka nokuti atatogara ye tatomuvenga kudhara nezvaaita saka tatogara tatomukondema pasina munhu aitomboita basa naye saka vanhu taburuka takutoenda ndipakatidzidza magemu akati vanhu vechirume nevamwe madzimai mune pawa uyai tibatsirane munhu uyu vati tibatsirane kuti aita sei zvanzi uyai chete tibatsirane saka patakaka chimusumudzo vanoonowo vaive ndakamboda zvangu kuenda vamwe vakaenda ndopakazongoya kungatiri vachiti dhiraivha ashaya ndiaburisiwapo ndo zvakaitika kwakatiri uko muchikwira muchikepechi pane mavhidhiyo ari kubuda vanhu vachikwira vari kuratidza kuti imhomo pane manhamba ari kutaurwa akasiyana siyana imimi muchiona muchikepe mama akakwira vanhu vakawanda sei marisits akarisitwa its 154 tozoisa ivo vemuDDF vanga vari 6 ava zvinyoreka vaivai vanga vari 6 nokuti kwakafa 4 kwakasara 2 vanga vari 6 toti 154 plus 6 is 160 tozoisa vana vai vasingabhadhari vamuri kunzwa kuti kune vanhu vacheche vamwe vanga nima5 months vamwe vanga nima 6 vanga nima gore vasinganyorwa marisiti vaivai tozoita vamwe munoziva mubhoti hamushaika hama yako shamwari yako vamunopinza nokuti pane vamwe vainzi vaibudawo nekutsedi kumapakisi kwekwe vachipinda asi vanhu nhamba chaiyo iri kuma200 ranga rakazara vanhu vaiti vamwe vakatoenda vakagara malageji nenyaya yekuti vanhu vanga vakazara zvichireva kuti pane chikamu chekunge chinoiswa malageji kwouya kunogara vanhu vanogara uku vamwe uku kana pari pasi pakati apa voisa malageji asi still meso masaidi vanhu vanga vakagara vamwe mabhaketsi vamwe ndozokwira pamusoro pemalageji ivo vanhu kana kuti isusu sevanhu patinoona kuti apa pakazara apa chii chinoita chii chakaita kuti vanhu varambe vachipinda kunyange vachiona kuti bhoti rakazarisa manje zvinoita vanhu ka ivo vacho vanobhadharisa marisiti ndo vanofanira kuita limiti munongoziva munhu kana vachida kuenda sepa vandotonasisi wangu inini nemwana vakafa rimomomo vanga vatombovharirwa gedhi
asi vakaita nharo swangu amemesi vakaita nharo kupesera ndonovhurwa gedhi semunhu anenge achida kuita sei kuenda ndokuuya pepe ndokunyoresa vasingazive dai zvo vakangoziva zvavangoramba vari kunze kwegedhi asi unonge vasingazivi ndokuti unonge wakasiya mhuri unonge uchimhanyira kuti unotengesa vaiva netuhuku vaiva netuhuku tanga vahodha 200 vachituhuku ndasiya dzimwe 3 weeks saka munhu anenge aine zvaanenge achiita sei achimhanyira hauzorega kuenda asi vanhu veDDF ini ndalotesa nyaya vanhu veDDF ndo vane problem pakuti bhinga wevhi pane rimwe vhidhiyo randazoona rokuti ndatsamwa naro zvokuti dai panga pane munhu weDDF mainzi tabatana mukati umu DDF richienda vakataura kuti ibhinga wevhi kai bhinga wevhi inoya nehove musiye aende uyu auye nehove inodedza hove kuratidza kuti bhinga wevhi zvavo zvakutoti vanga vasingaziva makuva vaiziva kuti bhinga wevhi ndoti vakatoitaura ndariona vhidhiyo racho. Ko iye captain anga asingazive here kuti kune dutu irori rebhinga racho riri kutaura nezvaro? Dutu rebhinga vairiziva nokuti vamwe kana tiri ndo vaizvitaura vari kunze tichitosumuka ndazorionawo zvangu umu tichitosumuka vachiritaura kuti bhinga wevhi kuratidza kuti vaita sei vairiziva. Pane vamwe vari kutaura kuti mukati momo mune zvitsuwa. Ichokwadi here kuti kune vamwe vakataura kuti ngatimboendai pachitsuwa chiri pedyo nguva yainetseka nyaya yebhoti? Haisi nyaya yekunyepa, taida kuenda paisland takataura kuti hande paisland apo timire ipapo wevhi inogona kupedza kuma1 kana kuti kuma2 tinoenda kuti kumhanyirei asi dhiraivha airamba achita nharo. Saka makatotaura kuti ngatimboendai apo? Takatotaura vanhu tikangoti tichibva paapo vanhu pakatanga kuita minana mabhegi evanhu achidonha mvura ipapo tichiri kuvanhu vachiri kulodha bhoti kuti taura zvedu kuti bhoti rakatangira munana ipapo akaudza kunzi handei paisland tinogara tione kuti wevhi inomira sei asi dhiraivha wedu isusu aita nharo hatizive kuti kwanga uri kuputirwawo kana kuti chii changa chaitikawo hatizive isu aingoita nharo. Inini chai pandaitofona pa pandito nemwe mukadzi akatofa mukadzi yangu kuti ufa ndichifona paida kutondirova ari mupasenjawo aida kurova inini amboenda kurova iso chimufoti madhiraivha azive zvaanoita munezive chiimimimi toda kukwatura iso kuva nhango nyara ini ndakanyara mabhati ipapo ndakanyarara hana chandikadaira zvoti kana vanhu vachinji zvakangovanetsa kuti amaiva kunyarara ndakanyarara vakataura zvavanoita ndakangonyarara amaiva vakashaya hanzi amendoro zvekuti ingadai makafona dai makatenderwa kufona ingadai pamwe tisiri kutaura zvatiri kutaura totaura zvatiri kutaura zvidai takafonerwa takakurumidza kufonerwa takafona in time vasina kutanga kutirambidza kuti sei pamwe takabatsirwa in time nokuti ndina sekuru wangu anoshanda patashinga Kelvin Mackenzie ndiwo andikatofonera. Tanzwa vamwe vachiti pane paifonwa kunzi ndotsaona yaitika kunoku pane vamwe vezvikepe vati hatina kupiwa mvumo kuti tibve kunoku rubatsiro rwakakasika kuuya rwakati rwakanonoka. Isusu rubatsiro randikati rakakasira ibatsiro randikafona inini kuvanhu veparks nokuti vakazonzwa foni kanda vanhu vaanoizi bhoti takuta sei topakazi nokuti pakutanga vakasingazvibhilive nokuti vaiti kwa imimi sei muchifona imimi iro DDF rine vanhu vakasiyana siyana vakuru ende rine magroup kwa imimi sei muchifona takati pane zviri kutoitika izvozvi ite kuti muye mubatsire vanhu saka mailakira zvitondoti kuti azonyatsobhirivha pangati pakuti anoizi ndakuti haina magomba ndakutosiya foni ndizvibatsirewo ndatongotosara bhoti rakutonyura saka nenoizi futi yaitika futi vanhu iye ndopakatozobhirivha kuti saka shuwa bhoti riri kutata sei kwatova kunyura ndifunga pakazoramba achitira foni ndoti ndege ndeyakatanga kusvika ndege yeparks ndeyakatanga kusvika mai ndokutozofona kuti ashuwa maspeedboat aubva auya ari 4 eparks norimwe houseboat tanga ririmo imomo kuvhara winzi futi mabisboat aime 2 ndifunga takabatswa namaspeedboat angona kuti 6 here amene ndakazonzwawo kuti hanzi pakaziva venhinge vemupongoro vepakings camp panzi pakazoyawo 2 munongoziva kuti munhu kana wambonyura mumvura hauzonyatsoziva zvakawanda zvichireva kuti maitorwa muchiiswa pachitsuwa chiri padhuze kutorwa tichiiswa paisland yanzi chii Long Island ndo pakanga pari pedyo nepamamanyorera chichinambwewo vanenge vakangosvaga pokuti iti apa patikanyurira sisa ndokunyepa panga pasina pokuti waiona kana gomo moza kuti unoona unonga uchiona kunge denga so kwese kwaunonga uchitarisa ndopo zvanga muri muchitanga muine inyasha sanzoti ndimwari zvakaitika ipapo ndimwariwo zvoti baba pandiri nemwe mukomana 1 asina kubvira akaguma kana mvura
Pana izvo zvakaitika pane mukomana 1 asina zvakaguma kana mvura kana foni yake kana chii, ndiye akazokwira pamusoro pebhoti parakadai kubva atanga kutora mafoto akutumira mugrupu akatumira gurupu racho reDDF. Akararama mukomana iye aripo umwe akararama aripo, haana mvura akaguma kana mvura yeye. Imimi pavanhu vamakakwira notoziva kuti nzvimbo inoyi kunyangwe iri kuendwa dzimwe nguva unenge uchiziva vanhu vari kufamba navo. Mune vanhu vamuri kuziva here kuti ndotoziva kuti ningi naningi akatsakatika, ningi naningi akatsakatika besides sisi venyu nemwana wavo wamataura? Vanhu vakatsakatika vakawanda, nokuti munotoona vanhu varimo vese vane hama dzavo sezi dzatombooneka. Inini wacho ikoko kwedu isusu ikoko kunotoone muzukuru waanasi wanika lini. Ava sisi vangu nemwana ndangonzwa kuti vakawanika, tiri ngonzwa tiri imomo kuti vanzi vakawanika. Neumwe sauro wangu Siyamandonga ari kunzi akawanika. Nevamwe taingozivawo vamwe vari kunzi havasati vawanika. Namba zhinji yekwedu havasati vawanika. Umu mumvura mune vanhu ngavasanyepere vanhu. Namba 46 iri kutaura haisati atombosvika pahafu. Haisati ngoti minista paitaura petakangorega zvedu kuti haungaenda unopikisa vanhu vakuru. But wrong information iyeyi. Wrong information. Vanhu vachirimo mumvura. Nokuti isi takabuda tiri 62 ndo namba yatiri kuziva. Saka unoda kuti mu62 kumuda kuti mvura mune 140. Yatiri kutarisira mvura ye140. Imimi panapa pacho muri kunzi muchabva zvaita sei? Muchasunungurwa here kuti muende mudzimba dzenyu? Pane vamwe vambobva here vachienda kudzimba dzavo kana kuti muchatozoya kuzonzi chiendai? Mukati mutanzwa itika na hama yako yawanika here panzi pachaya mabhazi apa. Isusu vari kuenda kwaMola ikoko pachaya mabhazi anzi padonetwa 2 mazupko. Tichatakurwa panapa nevamwe vedu vacho vakatisiya tichienda. Saka vacho vekwedu vacho vakatisiya havasati vatombosvika kana 60 chao kana 7 vachiri vashoma. Kungoti chete pamwe marambidzwa kupinda umu. Dai mapinda mukati mapinda mumarumu nemadzimai maitoona vese vanhu vari umu, vamwe vane 2, vamwe vane 3, vamwe vane 4, hama dzavo dzakashaya. Varimo vamwe vanotone nevana, panotone mwana musikana, anotone mwana, anotone 5 months asati atowanikwa arimo. Vamwe amai vanotone vazukuru 2 vasati vawanikwa. Vamwe vane varoora, vanhu vari umu vese, nekuti vanhu vese vamungunzwa 62 vari umu, hama dzavo asati dzawanika. Iye zvino izvi kune vanhu vari kunyoresa kuchipatara kuti inini wangu handisati ndamuwana. Zvichira kuti mimi makawana here mukana wokunyoresawo kuti inini wangu akadaiswa handisati ndamuwana. Uye pane here vekuti pane vakaona mitu vakaudzwa kunzi pane mitumbi iripo vakaona dziri hama dzavo? Umu vakauya zvavo vakanyoresa kuti vane hama ndivapi, vanhu vakanyoresa takanyoresa kana vawana vanotaura manheru izvozvo kuti hana sitaona vakati, nokuti kumusoro kofuti kune vamwe hama dzinenge dziripo kwaitsi dzokuti mutumbi akauya anoratidza kuti uye muone munhu wenyu, uye muone munhu wenyu. Saka mheno nhasi manje nemazuva aya awanda kudai kuti vanhu vacho vachiri kuzikanwa here kana kuti amen. Nokuti vamwe utanzi vakapwanywa pane musidhe vanzi murungu here ari kunzi akaenda ndikuona mumwe akadzvanywa nesimbi vari kutovhiswa negrinder. Zvino mvura mugrinder hariite sei haripinde. Saka hanzi vanga vauya kuti vabatsire kuti vaone kuti vangacheke here kana kuti vachaita zvegrinder. Amen. Tinga tichingonzwawo tiri imomo. Saka muri kurarama sei muri mukati imomo? Muri vanhu vakararama asi mune hama dzakafa. Zvakusiyai muri papi? Saizi usiku hatisi kurara, taitofuna kukumbira chai kuti kana pane vanokwanisa kutipa kana mapiritsi ehopi. Sene kana kuri kusaidi kwangu chaiko handisi kurara, ndakafunga amai vanorwara vane shuga, vane BP, inini ndiri musikana kuti ndiomira nemurume wangu ndiri musikana kufamily kwedu anengo naniwo pane vamwe. Ndinotengera amai mapiritsi eshuga, ndinoita zvese. Vana ndine mwana wasuwa muningi wangu akashaya ndinomuchengeta. Mwana wangu womusikana akaroorwa futi ndinomuchengetawo. Dzimwe ngoziya mukuroorwa umu unonge uchibatsira vanhu vakawanda. Saka zvanga zvakatooma. Munhu aifa uchitomuona kudai muzvimwe dzimbo kutobatiwa nemumwe munhu achitokubatawo kuti aizama kuti abatsirike. Sevamwe vacho vamunzwaona nevana vanga vaberekaona kumusana, vanavo vakatofa nevamwe vanhu abata achifunga kuti abatawo kuti avawane kubatsirika obata mwana womunhu wosunuka pajira wobva afa. Ndozvimwe zvakauraya vana vadiki. Mumwe munhu anogona kungobata kusvika achibata mwana mudiki ane 10 years achida kutsvaka help obva atonyura naye nokuti tanga tisina malife jacket.
saka waita ukazitowo lake wakabudirwa patiseni ndakanyura kekutanga kechi2 kechi3 wapa ndikazongobudwa ndipandakabuda papa life jacket kupa ndangoisa kochekera chitika gumwe chete kudai patambo life jacket ndo zvakangondiraramisa izvozvo vachazitanga kupushwa life jacket katakawanda life jacket pacho ndopatikazongonzi kandirwo tambo ndokubatawo tambo iyoyo nayo tambo iyoyo nayo ndokubva ndazongokwachikira pandikangokwachikira kusvikawo vanhu veyopo vauya kusvikawo tazongobatsirwawo. Ko iwo life jackets ayakambenge ari pai ichokwadi here kuti akazenge akurwirwa vanhu vese vakapindwa sina life jackets uye pakuatora kana matone chaos zvinonetsa kuti vanhu vatore zvakanaka. Life jacket vanhu vemudidef vanoisa pazvimasitsi zvinogarira vanhu anenge akatogarirwa muzvimasitsi chisitsi chacho kuti uchivhureka chinorema mune chifaiba so vanotura vovhura zvawhite so woisa masitsi aye life jacket saka munhu manje kumuti osumuka nda kutora chinhu mwabvume tozvaitoitika ipapo asi kana sumuka vanhu please sumuka tautora life jacket vamwe vanga vasingazoti anigara papi asi tisaigara taifamba nayo taizoti vanoisa pai imomo but panga pakagariwa hapana matorero aizvita hapana matorero aya aita life jacket acho ndopanga pakagarwa. Saka zvichireva kuti pese pamaifamba nebhotiri maisapuwa life jackets changa chatongochijairira tinoenda tichidzoka hapana chatinowana. Zvanga zvangwachijairira chekuti vanhu vanongoenda vachidzoka vachingoenda vachidzoka. Captain uyu maizivana naye here kana maingomuziva kuti ndiye captain anotyaira chikepe chino ichi kana kuti akanga atone vanhu vaaiziva? Muista yangomuziva kuti munhu anongoitawo zvichikepe asi vamwe vanenge vachingozivawo vanogara vachifamba stereki vanenge vachimuzivawo munhu saka vamwe munongoziva kuti mubhoti kana vatongorijera kufamba neunongoti life jacket tangojaira ende bhoti ro tanga tisingamborifungire nokukura kweddf kuti inganyure mukuru weddf chaicho tanga tisingafungire nonyura ende makudubukira rikaita karakaita ungano kadikidiki. Nhasi unotaona zvinhu zvachisumudzwa nevanhu ava zvichinyatsodza kuti zviri kurema zveshuwa inenge yakambonyatsolodha zvakaita sei iwo mapasura vanhu vanenge vachibvepi vachienda nawo kupi zvichifamba sei uye imwe mhando yemapasuru aiendwa nevanhu akamira sei? Uku vanhu vanoodha hembe vanoodha madhiringi vanoodha masupa vanoodha manetsi makotoni netai netambo dzacho dzidzi nekuti vanenge vachienda kumafishing camp saka zvinhu zvinenge zvakangosiyana siyana nokuti munhu angatsvagawo kuita sei kurarama nokuti tanga tibhoti raibatsira munhu wese achingoenda kumhiri unotengesa idzodzi hembe mablanketsi zvakangosiyana siyana zvinenge zviri mubhoti mumwe madhingi vamwe vachihodha vachitenga madhingi ekuendawo kumhiri vachinoita zvavanenge vachiitawo ikoko. Mashoko enyu ekupedzisira nekuti kazhinji kacho panoitika chitiko chakaita seichochi kuti unonzwa munhu achinzi ndakararama pakafa vamwe imimi ndezvipi zvekuti munoti ndakararama nekuda kwezvakati? Inini ndinotoda kurarama kwandikaita ndimwari chaicho handingazviti kugona kwangu kana kuti ndikati chii ndimwari asi panga pakaoma vanhu veZimbabwe panga pakaoma panga pasina kumbochipa asi ndimwari hatingati pane munhu still dai munhu kushambira hapana munhu aikwanisa kushambira pakati nepakati peleki hapashambiriki hauna kwaunoenda still taingofa chete asi nini chandinongotenda ndozvitendawo futi inini nharo dzangu dzandikaita kuti tiwane help nokuti dai ndakasina kufona pamwe vazhinji vacho isusu vamwe vacho pamwe dai takafa futi takabatirira mwana wangu iye aigona kufa futi dzimwe idzo shoma vacho vakasara vaifa nekuneta nekubata ndomwe wangu akudedza kuti takakuregedza tichitongosimbisana musaregedze seni vamwe vanga ndakabata nemba neumwe muzambeni watinaye futi musaregedze sisi muzambeni musaregedze sisi aitoni nzviro tsitsi takatongobata saka siunja ndaneta mama mwana wangu mama musaregedze makaregedza ndichengetwa nani mama musaregedze mama tichingodaro zvanga zviripo zvaisiririsa zvisingatoiti isusu tanga tiripo nditakaona zvese zvinosiririsa maita takukumbiriwa isu kumhuri yeZimbabwe kana kuine vane mapiritsi aye kuti tichimwe hope tiri kukumbira noti hatisi kurara nekufunga apa tichiri takawanda kapa ko akaenda kumba saini chaipa ndiri pano ndiri ndakachifunga mwiri wangu unopinda chando anengu inoruwa so mwoyo wangu unerwa kuti pa mwiri wangu unopinda chando noti nditanga kufunga kuti asi ndakambozvikunda sei chakamboitika kuti ndirarame ini nemwana wangu vamwe vandiri nawo ndiri kuti mwari akaita raiti kuraramisa imi nemwana wangu kuti makatibatsira pamwe dai musina kufona mimi dai pamwe vanhu vazhinji takafa
Saka mwana akaita basa kutoraramisa imi nemwana wenyu. Vamwe mina matandukisirwo nevamwe mukati vatinavo. Asi Mwari vakaita havo vakapawo kuti tiraramewo vamwe nevamwewo. Asi pakanyurira bhoti hapana munhu aifana kurarama. NdiMwari. Mashoko angu andinawo iyayo. Apa tangoshuvirawo kuti vari mumvura dai vangowanikawo. Vari kunzewo ikoko vanamatewo ndozvimudzimuwo ikoko vangotibatsirawo kuti hama dzedu dziwanike. Vana vacheche vasina zvavanoziva vasinawo mhosva vangowanikawo vavigwe vandonovigwa munzvimbo dzavo. Nevacho vakuru vacho varimo imomo vangowanikawo vaende vanovigwa. Nokuti namba yatiri kunzwa iri kutaurwa kuhama yeZimbabwe ishoma nenhamba iri mumvura mune vanhu. Zvokuti sitiu kana vakada kuti vanyepe vanhu vachazotanga kuzongoonekwa vakangoflota. Vanhu vakawanda saka tiri kungoda kuti vanhu vawanikwe ngavangoita mwoyo murefu varamba vachingotsvaga vanhu vawanike. Ivo vacho vari kutsvaga ngavapote vachiuya kuno kwatiri kuno vachibvunza isusu tivaudze chokwadi chiripo. Nokuti vanhu vayo titofanira kuva chitochiwo mhosva vataure chokwadi. Isusu nditofanira kuti totaura chokwadi nokuti tine hama dziri mukati umu. Nomashoko andingokwanisa kutaura andingosiyewo iyayo. Tataura zvakare namai nemwana vakararama munjodzi. Mwana akatozvitakura, mai vakanga vakabereka mwana kumusana. Vataura zvakare vakati vakararamiswa nenyasha asi vakumbira kuti havana cheuviri chavainacho nokuda kwekuti kwavanogara chaiko hakurimiki. Zvirimwa zvese zvavanorima zvinosvika zvichiparadzwa nenzou. Vari kumbira rubatsiro kuti vakwanise kuriritira mhuri yavainayo. Tanzwa kuti imimi muri mwana namai. Maibva kupi muchienda kupi? Inini ndaibva kuHarare ndichienda kwaMola kunotengesawo zvinhu zvangu. Saka zvinhu zvangu ndo zvakatorasika mumvura imomo pakatanga kuti bhoti richinyura. Parakatanga bhoti kunyura indakasumuka ndikabereka mwana wangu kuseri neZambia. Ndikatanga kushambira nemwana wangu kuseri. Ndobva ndasvika ndabata bhoti randakabata. Ndobva ndashedzera murume ndikati uyai vedu mundibatsirewo mwana wangu ndakukundikana. Ndobva aya murume uya ndokundibatsira ndokubata mwana wangu ndokumuisa pabhoti. Mwana wangu uyu musikana ndobva ashedzera mama ndakufa chichi ndikati mwana wangu shinga. Manje mubatsiro uri kuuya. Ndobva yazosvika ndege paya yava kutanga maspidboard kutakura vanhu vachiisa mumabhoti mavo vachikanda mumabhoti mavo. Ndobva isusu tabatsirwa paya kusvika tazosvika panapa. Saka zvinhu zvakaoma. Ndikatarisa mwana wangu ari kuseri uyu ndikatarisa kuti pari zvinhu hamhino ndichaziva ndichamuchengeta nei. Handina pekutangira ndakatopererwa unenge uri ndiwe baba ndiwe mai. Saka unochengeta sei vana vacho? Izvozvo zvinhu zviri kutondirwadza mukati mehana yangu. Nguva ndokutema kuri kuita musoro kuti inini handina kuwana kana wani chinhu chaiwo. Ndiri munhuwo ari kungoenda kumba. Inonotangira papi? Ndopandairaramisa vana vangu ipapo. kuHarare munogara kupi? kuHarare ndinoenda kunotengesa ndinogara kwaMola. KwaMola. Mama tiri kutoona makazvitakura. Makararama sei? Makabatirira pai? Chii chakakuraramisai? Inini pakabeuka bhoti ndichikudubuka ndichipinda mumvura ndichizosimuka pasi ndichisimudzwa kuenda mudenga. Ndakabata tambo yandakangonzwa ndabata mwa mukadzi ndobva ndibata tambo yandakabata. Patabata tambo nomwe murume vakomana vangu nevamwe vakadzi vanga varipo ipapo. Vakabatawo chimwe chifota chiva vakangobatirira vakaungana ndobva ndabata tambo. One side ndakabata chifota ichocho, one side ndakabata tambo. Ndiri mwemo mosvika tabetserwa tichingoti wevhi yakanyura. Chisidosiwa pasi tichivharirwa tichisimudzwa musoro. Ndakangobata tambo yangu. Pamainyura pasi apa hamuna kunwa mvura yakawanda here? Tikuna muri munhu akazvitakura maakwanisa kuwana help here kuchipatara? Help kuchipatara ndakaiwana nokuti ndaiti pandaidanidzira ndichichema imwe mvura ndaitomwa. Makagara mazuva mangani muchipatara? Chipatara ndakagara 1 day nenhasi pandazodzokera makuseni. Panofa vamwe vachirarama munhu anotaura kuti ndakararamiswa zvichida nezvakati kana nezvakati. Imimi kunyange kwamuchaenda mukabvunzwa kunzi makararamiswa chii chamunoti makararamiswa nacho chii?
Ini ndinotaura kuti ndakararamiswa nekushambira ikoko, nekuti dai ndisina kushambira kudzoka kuzobata bhoti nemaspeedboard akazouya sofa dai ndanga ndiri munhu akatofa, nekuti ndikatarisa vamwe vangu vaiva mudhuze neni, vamwe vaitofa vachitoshedzera kuti ndakundikana. Saka ini ndinoti ndiMwari, akusi kugona kwanga, akusi kuchenjera, asi ndiMwari akandipa simba rekuti ndigone kushambira. Iko kushambira uko makakudzidzira kupi? Kushambirawo tangogarawo mumaruzevha tichingoitawo zvekuti unenge uchingosvima-svimawo, asi haisi yekuti hanzi isimba rangu rekushambira, nekuti unotoona kuti mumwe murume ane simba akakundikana akafa, akabereka mwana wake kuseri. Ini ndakanga ndakabereka mwana wangu uyu, asi mwana wangu uyu ndakakwanisa kushambira naye. Saka ndoti ndiMwari, handingazviti ndini ndakazvipa simba. Imi munoti chii chakakuraramisai? Mataura nyaya yemukadzi aikuti rambai makabata patambo, mukabata uku muchiramba muchingoshingirira. Chii chekuti nhasi uno mukabvunzwa kuti makararama sei panjodzi yakauraya vanhu zvavo vakawanda zvakadaro? Ndoti kurarama kwandakaita inyasha, nokuti hazvitauri kuti ndigobata tambo iroyo. ndiMwari wakazondipa kuti ndibude kubva papo panga ndiri kuti ndizokuwana tambo ndaibata. Kuti nyasha dzaMwari ndo dzakandipa kuti ndiwane munhu mukadzi iye adanidzire kuti bata tambo. Kapiwawo njere naMwari kuti ndivowo ndiri pano ndichitaura ndichirarama. Kwamola kwamuri kutaura kuti ndo kwamunogara, tataura nevanhu vazhinji, vamwe vari kuti vari kushaya hama dzavo. Imi pane vamwe ere? Noti dzimwe nguva paunokwira bhazi unotoziva kuti mai nhingi vanogara pakadai so. Imi pamakakwira chikepe mune here vamaiziva kwamunogara vekuti vari kunzi vasati vawanikwa? Inini wandakanga ndinaye kuHarare. Sofa kwandaenda uko kunotarisa mabhegi akawanikwa. Ndatouya nebhegi rake mumwe wangu wandanga ndinaye, akati inini handikwanisi kushambira, ndatokundikana. Saka vekuti mumwe wangu aripo mumochari. Aripo. Pane umwe wamunoziva here zvichidapo makakwira naye muchikepe wekuti akararama kana kuti akashayika? Kwandakaroorwa vana vatete vangu namwana wababa vangu, tichireva ivo tezvara vangu vari vaviri, mwana watete musikana nemukomana, ndivo vakashayika. Mitumbi yavo yakawanikwa here kana kuti vachiri kutotsvagwa? Haisati ichiri kutsvagwa. Chii chamurida kukumbira imimi zvichida kune vanhu vakateerera vanokwanisa kukubatsirai kana kuti hurumende chamungada kukumbira? Ndaingoda kuti dai yanga hurumende yacho yandigona kundibatsira, chero nepashoma pavanenge vainapo wondipawo ukwanisa kuchengeta vana vangu. Pari zvino ndakatobatikana zvekuti ndikafunga vana vangu kuti vana vangu ndaingochengeta vachienda kuchikoro, vana vangu vachidzidza, ndichibhadharira vana vangu, pari zvino handina. Saka ndinotosheya kuti ndinoita sei. Kwedu kwaMora kunonetsa kuti nyange ukarima muriwo chaiko nzou dzinouya dzichidya, chero ukarima chibage chaiko chero mapfunde nzou dzinongouya dzichidya. Saka ndiri kutosheya pari zvino kuti ndinonovararamisa sei vana vangu. Saka ndo chikumbiriso chandinacho kuti dai vanga hama dzanzwawo kuchema kwangu, wogona kundibatsirawo nepashoma pavanenge vainapo, ndigone kuraramisa mhuri yangu. Tanzwa kuti mapiwa mafoni nemalines enyu, mune nhamba here dzefoni dzamunokwanisa kutaura? Foni tapiwa. Nhamba dzenyu dzeline dzinoti kudi? Handisati ini ndaita nenge vati hanzi munozouya. Saka mwana wanga anadzo nhamba dzefoni. Nhamba dzindapiwa line but hasandarisa foni, hasandadziziva nemusoro. Dzandongoziva ndo dzandaishandisa dzakasara mumvura. Dzandongoziva ndedzababa vangu. Tipeiwo nhamba idzodzo. 077 866 0277. Mazvita enyu tichangoisa nhamba dzotaura namama vari kuti kana kurara chaiko hatirari, nekuti vachiri nemavhizheni yayo kuona vamwe vachitambura kuti imimi muri kurarama sei. Pane vari kuuya kumbotaura nemi here kuti zvichida mone kugadzikana inonzi counseling? Aiwa, varipo vanotaura nesu, vamwe vanouya ngatinamate zvinowanikwa. Varipo vanhu vari kutigadzirisa, asi munjere dzako munhu hazvikurumbidze kubuda
asi varipo vari kutikansera hatidi kunyepa kuti hakuna vari vari kutibatsira, varipo vari kutibatsira. Saka kungoti chete chinhu chakatoitika munhu uchiona zvinonetsa kuti zvikurumbidze kubuda. Rudo rwakaratidzwa kunyangwe panguva yakaoma. Murume akakwanisa kutora life jacket akatanga apa mudzimai wake, akazopawo neumwe iye akasara asina, asi vaviri ava vakararama. Akatochekwa achiedza kubvisa malife jacket paakanga ari. Ngatinzwei baba ava vachitaura. Vataura zvakare kuti zvese zvakaitika kunodzika pasi pavakaita pemvura kuzoutange vari kuchovha bhasikoro vachikwira mudenga, zvese izvozvo vanongoti inyasha. Nini chokutanga zita rangu rinoitwa Innocent Marumisa. Ndinoberekwa kunzvimbo yeGokwe but mushanda akavakira kunzvimbo yeMola kwaChief Mola kuKalundu. Ndaitobvawo kunongwafangwafwawo kwandaibvawo kunotsvagawo zvokuti ndiramise mhuri. Ndichitori pakufambawo nechikepe chakangoita pawo changonosvika pakurereka ndobva takwanisa kuonesa muchairi wedu tikati muchairi chikepe chiri kuchiona sei. Muchairi akaita kakusanzwisisa panguva idzodzo, akaita pfungwa dzimwe dzongoita kunge munhu asiri munhu normal brain dzake, kuita kakukirasha vanhu vari mubhoti imomo mukuti zvamutaura izvi hazvisi ndizvo izvi, bhoti iri rakutonyura here, bhoti rakatokwana harinambonyura iri. Ndobva tazoti kungatibvise masupa izi tise one side, chisa zvimasupa izvozvo one side zvakazara. Ndifunga makesi emasupa isvika 70 makesi. Ndobva tashifta masupa mamwe achitobuda panze nemhepo, achitoenda nemhepo, achirohwa nemvura achibuda achienda. Chitokatombomuudza tikati mudziyo yenyu imwe yakutobuda nenyaya yekuti chibhoti redu rarereka, mvura yekuita sei iri kupinda, uyai nemugobhi yawo muti mava nechii nemvura yakati ndofunga shefu havana kudenge vatinzwisisawo futi, vakangosvika vakati ndezvenyi zvamutaura izvo, mungataure zvokuti nenge bhoti rakuzara iriri, harisi kumbozara bhoti iri, tinosvika. Vakatombokanselawo nevamwe vanhu kuti bosi masimugira tiri kuita panapa patiri kusumuka kuenda kwatiri kuenda, patatanzi timire pepe tazomira here, zvikanzi aiwa lekapteni ndamuudza ndikati mhepo hakuna, tinonosvika isusu kwatiri kuenda. Lake captain akatenge atombotaura nakapteni nenyaya yekuti mumvura hamuna kumira zvakanaka. Hongu akatomboudzwa but munhu anga asina hana kukwanisa kuzvinzwisisa chiro masumukira takaita tichisumuka nebhoti redu. Vakatomboudzwa nevamwe vanhu kuti ko bhoti muri kuzoona here kuti mhepo iripo, zvikanzi ndataura naLake captain ndamuudza ndikunomira kuna Musamba Karuma fishing camp. Takazongona paMusamba Karuma fishing camp achidarika achienda panzvimbo yatasina kutarisira, tichingoti darike Musamba Karuma zongofamba zvekuma 1 km kubva panhengi paMusamba Karuma fishing camp. Chibhoti chakabva chatanga kuratidza action yekuda kunyura. Zvinhu zvakabva tabva taudza vanhu tikati ande one side vari padenga. Ndakatoenda paside ndikati vanhu please ngatikwidzei kuside, ngatiende one side, tiwandire one side kuti balance bhoti redu, because zvinhu zvedu zvawandira one side, bhoti redu rakurerekera one side ende togona kungunyura end time. Saka zveshuwa vanhu havana kuramba, vanhu vakabva vaenda one side vese. Bhoti hapana chatakanga tagadzira, rakangoramba chingopikisa kuti asiu zvamaita hapana chamagadzira, ndida tongokunyudzai chete zvakadaro. Chinoenda one side, takamira one side kuda takazona mvura yakurohwa ichipinda mukati, takazona mvura yakutosvika mumabvi, takamira kudaro munhu nemunhu paakamira. Imi muri pamusoro asi mvura yakanga yakupinda? Tiri mukati mechikepe chedu, tiri mukati macho chaimo, tichoti ndo mumba medu matakagara tise mhuri, hatisi kutendera kana timana zvokanda mumvura. Takatosetichoti hatiri pari safe apo kuti kana captain amboshedzera kuti vanhu chibatai malife jacket mukamusanogadzirira, hapana. Apo vanhu vanga vakagara pamusoro pechinhenge chitebho changa chavakagara chicheya chavanga vakagara mukati mechicheya ichocho ndima mune malife jacket. Ndakatozosvika ndikapusha zvenharo pandakazochekwa ruoko uru nerata. Ndakatosvika zvokuzopusha chinhenge chenharo, vanhu vachisumuka pepe ndichitanga kugovanisa munhu. Ndakatanga kusvitsa life jacket rangu mudzimai wangu, ndikati madam life jacket ndinodazotora rimwe ndibva umwe munhu angari panext pangu, inini ndibva ndasara ndisina. Chikepe chechi chakaenda chibva chanoita action yekutotanga kutoenda, zvinhu zvakutokoromoka. Vanhu vechikadzi vese vazhinji vakatanga kuridza mhere, vamwe pavakatanga kungoridzwa mhere vazhinji vakatanga kungozvidonhedzera mvura, vamwe vasina kumbozvidonhedzera mvura, vamwe vaingotongotsimbirwa nemidziyo, because midziyo chinhu chacho changa chakati one side vanhu pakati vakaisa midziyo. Saka midziyo yetime chakakoromoka, zvinhu munongoziva kuti zvinhu zvese weight inobva yangoendera one side, zvakabva zvangokoromoka zvese nevanhu kwamune maice blocks, mamune zvinhu zvakasiyana zvisingatotauriki, zvakasiyana zvokuti vanhu vakwanise kunorarama. Chikepe chedu chakaloda zvokudarikidza zvokuti tingataure tsaona yekuti tsaona yatingataure ndekuti muchairi wedu akatadza kutinzwisisa, ndochokwadi chiripo. Ende tinobheuka inini pachangu inini ndakanodonhera mumvura zvekare. Apa ndikuona ndisangana life jacket, ndakanosvika pasi pedhamu, ndikanyatsoona kuti apa ndakuda kunotsika pasi.
ndakangoita kunge munhu ari kuchovha bhasikoro ndobva ndaitaka kasaini kaungoratidza kuti semunhu ndingatofe. Ndakatombomwa makapu 2 neimwe yakatombopira neumhino ndikatoona apa ndakutombofa. Ndobva ndabuda ndichingonobudikira pandakaita nokuchengetwawo nenyasha Mwari asati oda ndingeenda parira pano pasi. Ndakanobudiswa ndobva ndanongonobudikira pane chisaga changa chiripo chezima airtag chaka chiripo ipapo chaiflota chiri mumvura. Ndobva ndangochibata ndichinochibata chinhu chechezo shuwa chakaramba kuenda kunonyura chakabva changoramba chiri pamusoro chitondiita kuti iwe ndakuda kutokubatsira. Ndinoti ndikanochisa panapa pangu apa ndida ndichisa apa chiri kuramba chikutorwa nemhepo chikuendeswa uko. Pana wangu madha vana ndakamira nawo vana ndakabatirana nawo vakabata kusaidi ndakabata kusaidi. Patakazoona tese kuti tanita nechinhu ichi togona kuti tichiona kuzotinyudza tiripo tichidhonzera kasaga kaita kadiki. Madha vakabva varegera chinenge chacho ndobva vatora life jacket ndo vakabatana naro vachinobatana naye ndobva vapushirwa kune tambo vachinopushirwa kutambo ndobva vanotanga kudhonzewa vachikandiwa mboti vachinokandiwa mboti ndobva vandisitsawo zvakare tambo zvikanzi iyo tambo iyi mwana wamai ita kuti udhonze uende pamusoro pechibhoti chakapidiguka racho redu ranga rakatopidiguka rakaisa musana pakadai so vakandidhonzera ndinogara pamusoro pemusana webhoti apa kuita kuti vakomana vari kumabhoti vachisevhaivha vaive vazondwana. Pane umwe mukomana zvekare muzukuru wanga akazokwanisa kundipa futi help because nini nanda kutoneta because ndadhonza about 1 hour 30 minutes ndichingokwarabhura mvura ndiri pasi ndichiti ndikaendeswa mudenga ndozoswa pasi ndikaendeswa mudenga ndozoswa pasi zokutoti ndizive kuti nandaita ndichiri munhu here ndanda kutofenda zokutoda kutopera mweya asi mvanha yakandishingisa sekuru batirire apa isai gumbo here yakandibata gumbo rake yanga azorora atwa nenguva atizorore ari ipapo semunhu anga aneta but anga atizororei zvasiyana neni ndandanyanyaa kuneta ndobva ndihakira gumbo riyari achipedza kundihakira gumbo vetashingawo vari busy kumhanya kuuya kuzonunura futi vanhu huku vari busy kubvisa vamwe ndopakazongoya umwe mugemu wacho wetashinga nebhoti rake padhuzi ndobva asvika kandidhonza kandikandira tambo so kati bata tambo mudara ndobva tambo yeye so kati jambira muno mujambira fast ndobva ndajambira ndinoti jambira ndobva ndibata ruoko chindidhonzera muchina ndobva ndati brigiti kudondera mubhoti make muya ndichodenda muchibhoti muya ndakazongoita kanguva dzekuti ndakaita about ndingangoti zvekuma nearly 1 hour ndisati ndadzoka kuita munhu chaichai because upenyu wangu semunhu anga auda kutoenda upenyu. Chinhu chakakwanisa kuitika ndechekuti ndakatorwa ipapo ndingobudiswa mubhoti ndakabva ndatorwa nemurungu wetashinga anga changosvika kumara nehelicopter yake ndobva atosvika kandibaya injection apa achiti wakuvara apa achitondiona apa ndakuvara ndikatange ndakatemwa nebhemba apa achitoti wakuvara sei ndikati handisi kuziva mukati umu basi saka achitondibaya injection achindibvunza apa ndobva abaya apa tetanus kanzi aiwa unopora don't worry achitaura neshona ndobva ndasara paipa ndakutanga kuchema ndichitema ndichifunga nhamo ndisiya here mwana wangu mudiki shuwa tete ndo zvinhu zvakanyanya kuitika ndotsaona huru yakanyanya kuitika pamberi peuso wangu. Mukadzi wenyu makazosanganira nakupi mainge mapa mukadzi wenyu life jacket? Mukadzi wangu inini ndakazongoona zvekare apa pamusoro pechibhoti paya handida kuziva kuti aenda sei akutodeedzera akutoshedzera kuti musarekedze chisaga icho batai chisaga musarekedze chisaga icho batai chisaga munofa musarekedze chisaga icho achichema ari papo maiwe vachichema. Une vana vangani? Inini ndine vana 2. Mudiki akura sei? Mudiki ane 9 years. Tataura namai vatiwo vakaedza kufona kuti vataura kuti taamunjodzi asi vairambidzwa naCaptain. Makanga muri pedyo navo here uye makazviona here zvichiitika? Ya hongu inini zvangu semunhu ndanga ndiri kuseri kwacho kunoku panguva yakafona inini ndandiri kusaidi kwangu kwandaiona nezvebhoti because inini ndiri munhu ndakambotravhera mumvura kwenguva refu ndichibata matemba ndiri muno mukariba saka triki yese rekunyura kwebhoti ndakutoziva kuti bhoti kana akunyura anoita maaction akaita sei saka indaigara ndakagaidha semunhu andine mhuri yangu yakari pamusoro pebhoti ndakaona kuti ndino ndikakwidza kuti pamusoro pebhoti apo hatichaona chiitiko chiri kuitika pano pasichi tozongoereka tanyura tisina kugadzirira zvokuti ini parakatanga kutonyura ndakatodeedzera vanhu ndakuti vana vakomana vanhu bhoti takutonyura iri ngatigadzirire mhuri munongoziva vanhu vechidiki mamunoti vana tudiki timwe tokatoti twaenda kumaholidays vakotanga ngoite ngoridza mhere vana vachingodonhera kungoza ti kubu zvimanhengi zvingwerera nemvura zvichienda zvingona zvinhu zvazara zvingwa zvimachii zvazara mvura zvangoti bvu tambo rese kusviba kuti zvinhu zvokuti pandaikwarambura ndiri inini chaipichaipi ndakavharwa nezvinhu bo zvakarwa nemhepo ndobva zvaunganidzwa panzvimbo imwe chete kudai chingwa changodai pamusoro pemvura saka inini manje kuti ndikwanise kuti ndiite action kana madzimai angu chaiva vakatozona kuti uyu munhu pakangononoka kuwanika support ponga ndakadhonza 1 hour 30 minutes pakangononoka kuwanika support uyu munhu akutoenda. Rudo rwenyu vamwe vangatoti runotoshamisa kuti kachinga chomunhu akaona kuti ndaakufa anotanga zvifunga iye asi makatanga kufunga mudzimai wenyu? Hongu
ndova ndakatanga kufunga then ndikatoona kuti ndingaurese mwana wevanhu beta zvangu kuti kandikanzi ndafa zvekuti ndinopa ndaishikwatapura pese ndiye munhu andakatanga kufunga kuti saka izvozvi paenda pari papi saka pandakazoe ndichinobva pasi pemvura paya ndichisumuka ndinobata chisaga chae ndakatanga kutsvaga fesi yavo ndakaona vari pamusoro pechibhoti. Pamuri kuti makasvika pasi pemvura apa pakadzika zvakadii, pakadzikisisa here pakadzika zvakadii zvekuti pamwe zvichida mungataure pamwe mamitazi amungafungidziri? Zvokuti tingangoti zvekuma nearly 100 kana kuti 125 meters. Makatotosvika pasi 100 something meters? Zveshuwa bhozi dai pasina kusimbira kukwarapura kwandakazoita kungoshandisa makumbo kuita kunge muna kuchovha pasikoro ndakatoramba chitoenda pasi. Bhozi action ndakaona mvura yachinja saini yandakaona action yachona mino ndandisina kuvhara muromo chindwa ndakwanisa kungodai pam mino asina ndakuvhara mvura yakabva yapinda mumino momene ndakanokurirwa mumino ndakutadza kufema mvura mapinda mumino ndomomene ndakarova makumbo ndikuti apa ndakutofa ndakuona kawaitike pasi apa ndasvika pasi papasara imwe distance futi kuti ndinosvika pasi. Bhozi maendera ndakaita ndangoita seungoti ndakaita zvokurembera pachinhu chandakaita zvokubata chiita zvokunditsvedza chisachiendenza pasi. Bhozi chinhu chechide mazerere pasi pacho pachinenge chifamba napo pane bhemba rere pasi paipe panoita mazerere nenyaya yekugara mumvura saka kwazopatsika apatombotsike panenge pachitotsvedza. Tataura namai vanga vachiti pane vanhu vanokwana kuita 63 vari kunzi vakanunurwa 62 63 uye iyo zvinoizvi nhamba iri kutaurwa yemitumbi yawanikwa yava pa46 asi ivo vanga vachitaura kuti nhamba dziri kutaurwa izvi tikuona kunge pasi patori nevamwe vanhu vachiri vakawanda. Imimi makatarisa nekuona kwamakaita mungafunga kuti pasi apa pangai pachiri nevanhu vakawandisisa here? Hongu chinondipa kuti pachiri nevanhu vakawandisisa kana pasati ndaziva pavanhu vakutaura kuti vauya nhasi kana mabhuru edu atikutarisira bhosi pane shamwari yangu yandandinayo panguva yapakanyura bhoti mukomana ndakatomupa foni yangu patime yatadochinja masupa yakawandira one side nichitomaisa one side ndakatomuti bata atonditi ndipe foni iyo bhozi ukatamba nayo wakadaro inodirwa mvura nebhoti rimakupa idzo rari kuita nandakamira ndakadai saka mhepo yaibva neo kuchiti uku ndakakaisa foni ukati iwe ndipe foni ndibate kuno kunobva toisa muhomwe make foni iyoyo kunenge kwachona kuseri kwachona kunge kune $100 yanga iri kuseri nene ndakaisa kuchipochi chachona semunhu ndangochengetedzawo ndikati semunhu ari kuenda kumusha ndakabva gore rakapera ndinoonawo mari yekutangisa zvokuita pamusha saka inosvika paipa kunodai somuchinda ndobva tora nemarisiti ebhoti ndonandapa ndobva isa muhomwe make zvokuti muchinda yakabva tichizonoitika chinopera chiitiko pachakanopera kutanga kuitika mukomana kana kumuona ndabvira ndamuona kusvika nhasi iye nemukadzi wake nemwana wake nomwe mwana wedu musikana hamunoti azowanika here nemwana wake nomwe mukadzi wanga nemwana futi zvekare vanhu vese vanhu vamunoziva exactly nemwe mwana watakauya naye vanga vana gogo vanga vagara apa pana mbuya vanga vagara apa 2 apa pana nambuya vanga vagara apa pane kazukuru kavo kamwe kakadai nekakadai so takauya navo vafana ivavo bhozi mistake yakaitika vakomana veddf mistake yavo ndeyekuti vanhu vainyura matiketi vaichiro vanyura vanhu vakuru vava neruzivo rwakakwana vana vadiki vanga vasina ruzivo rwakakwana vanga vasinga vanyure matiketi saka inongozvaizvingoreva ngoti vanenge vasingaverengwe nhamba saka ndo nhamba yedu yakuwedzera makuva edu ndo mbaakuwedzera makofini edu akuwedzera nevanhu ivavo vanga vasingaverengwe panhamba andimoona saka ndopatiri kukumbisa kuti dai zvazvichiita zveshuwa ngavanyatsotseketudza nemwoyo wese kana dhamu iri handina shuwa kuti vanhu vanganzi vangave vatokwarapurwa nemhepo zvokutoendeswa nzvimbo yakatoti rebei zvokutodarikidza maminitsi aitika apa handina shuwa bhozi mhepo iri kunyanya kurovera kuno kumadhezi esaya taine chikumbiro chokuti dai vanyatsokutisecheerawo zvakakwana munzvimbo dzavanotarisira ivo dzavanotarisira zveshuwa kuti apa munhu ari kunangoendeswa bhozi munhu chinoitika manje vamwe vanononoka kufuta kuenda pamusoro vamwe vacho vanhu vanononoka kufuta depend neropa remunhu vamwe vanononoka vamwe vanokasira kune vanhu vamwe vanogona kudhonzoka nengwena kunodya chete kunodhonza chete unoisa kukona kwaine nichazoja bhozi munhu chinge chatova chidufu bhozi akangopinda chete mvura akamwa mvura dumbu rake robva yatofuka nyama yake robva yatofuta yotobva yatoita white zvinhu zvokutoti chikumbiro chedu chekuti dai vanganyatsotisagirwa hama dzedu kuti tikati tichizosumuka hedu panapa tosumuka takagutsikana tichiziva kuti hama dzedu dzaita se dzabuda dzese mumvura bhozi kwedu kwati kutoenda izvozvi kwamola patingati pedu chaipo chepaarea pedu panotova nemakuva anotosvikana kuma10 paarea pedu pamisha pedu bhozi nini kwandiri madhamu wangu inini ndisabhuku nebiri pachief mola pakalundu nezvamakaona izvi muchiona vamwe vachitambura vamwe vachifa imi muchizonunurwa muri kurarama sei? Apa pakurarama kwacho tingangoti kungozvishingisa zvacho but tingati chiitiko chachona kuti tingati tajaira pari zvino hatisati asi chinhu chatati chikumbisa ndichinongotiwo zvedu
rubatsiro ndotatangokumbirisa kuti semakambani sokuuya kwavari kuita dai vangoramba vaine mwoyo wavainawo sekuti ziva kwavari kuita vana vavo shuwa tiri kuona shuwa kumira kwamuri kuita tiri kuzoona sevakuru venyika mukutibatsirawo nefungu dzenyu kuti tikwanise kubatsirika sevana venyu shuwa dambudziko ramangwana rakaitika zvokuti kutaura kuno kwati kutoita zviri kutotendera pasocial media zvokuti nyika yese munhu wese ane tv rakutochiona chiitiko chakaitika zuva riya changa chisina kana kumira zvakanaka zvokuti chinhu chakashamisa nanhasi tine hama dzimwe dzatiri kutotarisira dzemumba memudzimai wangu inini mumwe vana 2 vasikana kamukomana kakadai nekamusikana vanhu ivava vasati vawanika. Makore anoteera kunyange pamuchasangana nevamwe vachibvunza kuti makararama sei ndezvipi zvekuti munotaura kuti inini kundiona ndakamira panapa ndakararamiswa nechichi makararamiswa ndakararamiswa nenyasha Mwari ndo chokutanga kutenda baba ndo vakanditi aiwa asati akwana kuti ndimuone pano pane basa roda kuti vanditume saka inini ndichazama kuita zvandinoziva kuti ndikwanise kutenda ivo Mwari bosi ivo Mwari ndova neshungu dzose dzavandipa dzokuti vandidzosere pano panyika. Ini chandakanakira ndechekuti ndozi hangu ndiri mutadzi mukufamba but ndinotoudza chiro vamwe vangu vandotamba navo kana tichitamba chiro tikaita sei chiro tikanakidzwa tikaita sei ndotoudza kuti munhu akakosha ndiMwari. Pega pega paunosumuka chironga yeparwendo tanga waudza Mwari. Pega pega paunosumuka izvozvi ndototenda kuti Mwari pandakasumuka ndibva kumarondera kwanandiri ndivo vakatoita kuti aiwa uyu mwana uyu andioneka kauyu andiudza paasumuka kuti ada kuenda kunzvimbo yakati kuti ndingazomusiye achitambura ndingazomusiyire zvisho vakandichengeta vakati ndirambe ndiripo saka ndinoda kutenda sereki Mwari nokundisunungura kwavakandita nasingatarisire inini nemhuri yangu nemudzimai wangu kuti kumusunungura kwakaita singatotarisire ndaitotarisira kuti nditori pamhosa nemadziteso rakuti ndakaita se ndakadonhedzera mwana wavo ndakasiyira mwana wavo mudhamu. Taona pana pabhazi richiburutsa zvinhu zvakakwanisa kubviswa mumvura. Imimi pane zvinhu zvenyu here zvamawana? Inini ndingangoti bhegi rangu rokutanga ranga nechitupa nebheti imomo. Bheti rakalaminetwa zvaro haranga risinganyorove. Chitupa changa chiche plastic changa chiri muwallet. Neuyu yanga irimo mukati imomo $50 yanga irimo imomo yemadzimai. Yanga wangoti ndichengeterewo. Ise pasaidi yega yakadaro ise muwallet musaise pane enyu. Ndobva ndatenga bhasikoro rimwe bufaro ndatengera mwana ari kuchikoro kuti achazoenda kuchikoro musikana ari kumba. Zvawanikwa? Zvina kuwanikwa. Izvozvo hazvina kuwanika zvese. Hapana chandawana redhiyo yangu bhegi rangu rimwe ranga nezvinhu zvangu zvimwe matochi angu mamune tochi rimwe $40 kwesta tochi rimwe rekushandisa kubasa kwandaishandisa kuchigadhi $15 nechimwe chiredhiyo $25 hazvina kuwanika. Zvichireva kuti muri kuti pazvinhu zvataona zvichiburutswa vanhu vachiburutsa nezvinhu zvavo imimi hamuna chenyu chamakapinda nacho muchikepe chawanikwa? Hapana chinhu changuwanika chiri chisaga kasaga kemadzimai kanga kane tumaplate eplastic netwumakapu zvese zvimwe zvemuvharo zviya zveplastic ndo zvanguwanika kangangodai so chete negasi ranga risina zvaro gasi mukati tengi chete ndorananga randawana tengi rawanika haro. Shuwa bosi bhasikoro ndakatenga hangu 120 kumarondera ribufalo haina kuwanika ndangoisa mubhoti imomo kanditi rakakwachikira pabhoti here pakagara rakakwachikira kupidigo kaita bhoti rinogara parakasungirwa ipapo here ndozvandangofunga bosi masea dive hanzi vari kuchava vanga vachitizona vari kuchava havasati vakukwanisa kupinda pabhoti pacho parakadonhera bosi riri kunzi asati ranyatsosvika pasi richiri mudenga saka uchati pamomende vachanotanga kuopareta zvokuti vatsvage vanhu vavo mukati mayami vanogona kuzokuti irogona kuzomuvha futi rikavatsimbirira ivo vakazongobva vatisiyawo futi. Saka nanzasi kuti vari kufunga funga kuti vada kutanga vachidhonza vachipidigura vazokwanisa kubvisa zvinhu zvacho uchidhonzera panze kubvisa zvinenge zvakasara. Ini chandiri kublema chandiri kutobhilivha chokutoti kana vakanyatsotarisisa imomo yamukati mebhoti unotova nemhuri dzakatopararira mukati dzakatopaikira imomo ya mukati maro iro bhoti kozi nenzvimbo dzakawanda dzokuti munhu anogona kungoti pfe ungomanikira ipapo utongofa akadaro. Saka ndochikumbiro chikuru chatinotarisa kuti ivo bhoti parakadonhera hapasi ndipo panofanira kutarisa bozi ivo vakatarisa parakadonhera paya apa ibhoti rakafamba nemhepo mijana vanogona kurasana direction nepanhu pakadonhera vanhu ivo vanofanira kutanga kumashure kunoko vachidzokera vachitsvaga vachienda kune bhoti ndokuti zvikwanise kufamba searea yakanafadza geo kunorevera mhepo uku ndo nzvimbo yatinotarisa kuti ndo nzvimbo dzokwanisa kuonana vanhu nekukona kuzambia kusaidi rekubhiriji uku ndo nzvimbo dzokwanisa kuwanika vanhu kuti rukuva rwedu kana richisunda mhepo rinosundira uku neuku. Saka pase 2 days dzose dzadarika paitika tsaona iri ngoya kuno kumhepo hapana pairi kumboita nenge bosi tikuiona rakagara pasera shuwa tete sokuti ndo tsaona huru.
kureveka muri kuriona rakagara pamuri kugara izvinezvi nepakanyura bhoti muri kutopaona apa tichiona mvura tichingona zvedu mvura kana mhepo yeshe ichirova tinoona kuti ndibhinga iri kurova because semunhu ndakambotravhera zvangu mvura ze15 zvekuma 15 years ndichibata matemba ndirimo ndakutoziva action dzemhepo dzinorova mvura macho kune bhinga kune kariba kune nengi kune yaunoti nengi fadhageo kafadhageo kozoti yaunoti nengi matusadona imhepo dzese idzodzo saka yemusi uyu muri kuzotaura kuti yakanga iri bhinga wefe kozi bhinga iyi 3 days ichirova haina 1 day tikaitika ngorova ipabva yazorora kariba ndeyekuti ikarova makuseni kusvika kuma 1-2 inenge yatomira. Ko ichokwadi here kunzi captain akamboudzwa kunzi mira apapa akaramba? Ihongu akaramba zvichokwadi, akatotadza kunzwisana nevanhu aitozama kupopotera vanhu kuti hamungandudze zuzu indoudzwa zvekuita nale captain kwete imimi. Tataura zvakare nemurume aishanda muchikepe ichi, ati vanhu vaaishanda navo vana vakarasikirwa neupenyu kusanganisira captain wechikepe ichi. Ataura zvakare kuti hongu iye akatonzwa vanhu vaikomplena pamusoro pekuti chikepe chakanga chisingafambi zvakanaka. Ngatimunzwei achitaura. Ndinoitwa Tinashe Chigonga. Musi wakaitika chiitiko ichi ndaibva nomukariba ndoshanda kuDDF. Ndaibva ndandikubasa ndaitobva kukariba chienda kuChalala. I was on duty. Mangu mutori paduty? Yes. Sevanhu vanoshandamo pane manhamba ari kutaurwa ari kusiyana siyana. Vamwe vari kuti aiwa nhamba iri kutaurwa ndiye patiketi vanhu vakatora matiketi asiwo dzimwe nguva hapashayikwe nyanya. Pane vamwe vanenge vapinda zvisiri kuoneka, vana vadiki, vamwe vakati kunyange nechembera dzinyorwe marisitsi. Imimi mungave neruzivo here kuti bhoti ranga rakatakura vanhu vakawanda zvakadii? Ine ndinganyepe because munhu anokaunda panonyorwa marisitsi kozokaundwa munhu apinda mubhoti head by head, chisingakaundwi kunzi mune vanhu 2 inhumbu, asi pavanhu vanoti kana kari kachechi kanoverengwa kuti kamwana, asi mwana patiketi anenge asipo. Iyo nhamba iyo inenge yakaundwa pane painotonyorwa here kuti munotoziva kuti musi wakati takatakura vanhu vakati, musi wakati takatakura vanhu vakati? Inini semazira ndoita uyu mukomana paanoverenga anonoudza captain. Captain ndiye anenge akuziva mapassengers ake. Tichitaura nevanhu kunyange patataura nakansela vanoti bhoti iri parakagadzirwa rainzi raitakura vanhu vari pasi pe100 zvichida kuti 90 plus macrew members. Sei vanhu vairamba vachida kuramba vachingopinda? Mune here pekuti maitosvika pakuti kune vanhu nhamba yedu yakwana, kana kuti dzimwe nguva vanhu vaingoramba vachikumanikidzai kuti muvanyorere marisitsi? Ipapo ndinganyepa, handikwanisi kutoratsa papindura. Makararama sei imimi? Tanzwa kuti pavanhu vanoshanda mubhoti pakararama vanhu vaviri, uye kutorarama kwamuri kuita, kurarama kwamakaita uko, chii chamuri kuda kutaura pamusoro pekuti vamwe venyu vamaishanda navo vakatsakatika asi imi muri mupenyu? Ini mabudiro andakaita ndikangozva kuti ndakapedzisira kuona ndangopfeka life jacket. Tangoipfeka but ndakazongoona ndamumvura almost 20 meters away from the boat. Saka kufamba bhoti richifamba ndaipushwa newave. Famba asina kuti munhu aiswima kana kuti aitiraya kuti abude. Zvaingoitikawo izvozvo. Mangamani makore akawanda zvakadii muchishanda naCaptain aityaira chikepe ichi? Handane time but inyaya kuti vanhu vanochinjana kufamba. Saka captain unongofamba naye unogona kuchinja, nhasi unomafamba neuyu mangwana unofamba zvichienda kuti uri paduty musi upi. Tanzwawo kuine vanhu vanga vachitaura kuti vanhu vakambotaura kuti zvakadai zviri kuitika. Imi semushandi weimomo mainzwa here vanhu vachikomplainawo kuti tikuona zvakadai so zviri kuitika, tiri kutya, tiri kuita sei? Iwayo mashoko endakamanzwa vachitaura naCaptain. Because captain ndiye anenge ari kana mamumvura, munhu anoziva mufambiro wechinhu chake ndiCaptain. Nyangwe any passenger anogona kutomuudzirawo but munhu anenge ari nezvivo nechinhu chake ndiCaptain. Ndiye ane simba rese, ndiye ane matomo ese, zvichireva kuti mimi hapana zvamaikwanisa kuita. Captain ndiye anokwanisa kuti uku handikwanisa kuenda, uku ndinokwanisa kuenda. Kana kuti bhoti rangu rava kufamba nako harikwanisi kudzoka, ndikwanisa kuenda neuku. Saka izvo decision inenge na kazhinji kana ramumvura bhoti rinenge rina captain. Mangamani makore mangani muchifamba nebhoti iri?
ini ndasingaendi almost every time. Ini ndaendawo yenze pamwe pacho ndaendawo ndiri mubhoti ndichitoma muma assignments andaita. Kazhinji panofa vamwe, umwe achirarama, umwe anoti ndakararamiswa nezvakadai. Imimi kuri kuti nhasi munhu kana kuti makore anouyayo muzukuru wenyu akazokubvunzai kuti sekuru munoti chii chakakuraramisai pakafa vamwe, munoti makararamiswa nei? Ndinongoti inyasha dzaMwari, nekuti handina chandotsanangura because ini kusima chaivo manyuwari handikwanisi. Saka kwanokwanisa kuti wabuda muleki, it's not an easy thing kuti zvinobuda izvozvo. Sevashandi vemuchikepe, raive basa renyu here nekuti munhu wese apinda munomupa life jacket, kana kuti maizongopa vanhu malife jackets pachinge pane zvamboitika? Pane zvakamboitika here pamakazombopa vanhu malife jackets matyisidzirwa nemvura, kana kuti mama kungojairira kuti aiwa tinogara tichifamba tichidzoka? Vanhu tikangoti vanhu chijairiro chavo chokuti vajaira kuenda vachidzoka. Saka panenge pazoitikawo zvinhu, I think vanhu panozoda kuimplementa kuti zvatinozodai zvikadai zvinofanira kunzwai. Asi vanhu same people vakanga vari mubhoti ndio vanhu vakagara vachifamba nebhoti. Zvekuti zvimwe zvacho zvavanogona kunge vachicomplaina pari zvino, zvinhu zvaitoziva zvokuti dai vaida kuzviita vaikwanisa kuti vachipinda mubhoti todawo life jacket. Saka vakanga vasatori bvunzi, imimiwo makanga musingavapi? Zvazvanguwo zvinhu zvavaiita. Saka takati vakapiwa vakaramba tiita kutaura anadza. Asi vanhu vakanga vangojaira kuti aiwa makore tichifamba nebhoti tichienda tichidzoka pasina chaitika. Kutobvunza munhu kuti shandiratidze risiti, anogona kukupindura kuti ndakambokwira bhoti renyu mahara here. Ndinoziva nekuti zvinhu zviri zvakanaka. Semushandi wepabhoti apa, mungazivewo here kuti bhoti iri raienda kusevhisi kangani pagore, kana kuti raienda kusevhisi zvakawanda zvakadii uye rakapedzisira nekuenda kusevhisi? Sevhisi what I know harina 2 months rabva for inspection. Rikatonzi rapasa ngariende zvaro. What I know ndusoti lekaptain vakauya kuti ratombomiswa kufamba. Saka obvious kana razonzi riende nalecaptain rinenge ranzi because handindotatoti mavhid mvura. Zvichireva kuti bhoti iri pane parakatombonzi ngarimbomira kufamba richisevhiswa? Pane painzi panga paexpire mafire extinguisher iri rikatomira kutoenda. Rakatozoenda ndofunga rakatodilea for some 1 day 2 days. Koma injini atiri kunzwa pane injini yakazombonyarara, imwe yacho ibva yazonyarara futi. Zvichireva kuti pakaitwa mainspections aya kuti payakaenda kusevhisi rakaonekwa here mainjins aya kuti vane zvimwewo zvavaitarisa havana kuona zvese? In terms yonyarara kwamainjins, tinotaura kuti munhu anokwanisa kunyararidza injini as long isina kukata yega. Captain ane zvaanotoita kubhoti. Zvakafanana kuti pane pakatombonyararidzwa mainjins, vanhu vakatomuti aiwa bhoti redu rinoita light nenyewevhi, mutsa mainjins, akamamutsa, which means zviri kuratidza kuti mainjins haana kuita sei, haana kunyarara ega, akadzimwa kumusoro. Mungazive here kuti aidzimirwei, sei akanga adzima mainjins? Ndosatotaura kuti operation iye ndianenge aiziva kuti chinhu chamwe zvafana panonyuturira driver mota, munomuziva kuti anonyuturira, nimi mangogarawo. Ndosaka ndati izvo handikwanisa kuita sei kuzvipindura. Mungatobvunzawo makaptain mamwe kuti chinozoita kuti azombodzima iyi azoita sei, anenge azviitirei. Ko zvekuti hanzi pane pekuti vanhu vakamboti ngatiendei pachitsuwa chiri padhuze paisland ichi, zvakambotaurika here? Uye pane vhidhiyo iri kubuda vanhu vakanga vatori panze vachitodedzera kuti binga wevhi. Imimi makamboziva here musati makwira chikepe kuti maa muchikepe kuti zveshuwa kune binga wevhi? Zvekuti vanhu vakazviedza kuti ngaatsvake nearest island, izvo ndakazvinzwa ndiri mubhoti. Saka kuti tingangotaura kuti captain akazvinzwawo. Ndoti zvizhinji captain anenge ane macalculations ake aanoita. Hatisi kumupa mhosva but munhu ane calculation yake. Saka hatikwanisi kumupindurira kana kuti tikumurambira kana kuti tikumupa mhosva. Tori munhu anenge ane muonero wake. Imi muchinzwa kuti captain wenyu ashayika uye vamwe venyu vese vashayika, zvakakubatai sei? Uye muchabvumidzwa here kuenda kunovaradzika kuti muri kuramba muri panapa pane masurvivors pakempi ino? Ini ndiri seni hangu inyaya yokungoti tiringonzimirirai procedure iperi, but ndiri seni hangu I was wishing kungoti ndaifanira handaikwanisa kuzonoviga vese, asi ndaifanira kunovigawo one of my crew because kana takatarisa munhu akafa neni
kana kuti taifanira kunge takafa tese. Saka tiri vanhu vakafa nguva imwe chete. Zvekutoti dai pasina izvo ndofanira kuti unovigawo anoviga izvo. Tataura navamwe mai vati usiku hatisi kunyatsorara, hope dziri kuramba nekuda kwezvinhu zvatakaona. Imimi makazongoona mulife jacket muchienda, asi pane vamakaonawo here vaitambudzika vaistrugla mumvura imomo? Zvakanyanyisa. Vatoripo tonoti apa uyu zvatoneta uyu atoneta. Ende tatotakurwa ndinosvikawo pano pabhoti rakanditakura kunosvika paisland. Ndipedza kutodzikawo bhoti ndichiona captain wangu atori pasaidi. Ndichitonogariswawo pamwe patakanogarwawo but tikatangogarawo takutobvunza kuti kumedhemu katori aufa. Pane pandakapedzisira kupindwa panga vari ndangozoti izvazvongoitika. I don't think kuti vaita vasafe ivo. Tataura namai vati ivo vakaedza kufona vachirambidzwa vachiedza kufona. Imi makazvionawo here izvo? Izvozvo manje zvinoita bhoti rine 2 stages, kune repasi nerepadenga. Kana vaifona vachirambidzwa munhu aikwanisa kuvarambidza, ndofunga vangu vari kudhusi nacaptain. Ndokune room inenge ina captain, saka obviously vangu vari kustep yepamusoro. Saka ndingati ndakazviona, saka ivo ndofunga vaicommunicata nani nacaptain. Imiwo mune hama here yakashayikira, munoti kunzwa vamwe vazhinji vanhu vaisafamba ega ega, vanhu vaifamba nehama dzavo, vana vazukuru, vana sekuru? Aiwa, haina handina hama yangu ini kuno ndingori kubasa, mhuri yangu itori kuharare. Saka kunoku vanhu hama dzangu vanhu vekubasa. Ndidzo hama dzangu dzandaitoti dai ndatonovigawo. Tataura zvakare nababa vati ichokwadi chikepe ichi chakanga chakaremerwa zvakapfurikidzisa, uyewo kurarama kwavakaita inyasha. Vandakaona vakatobudisa musoro apa vakabata mwana wavo neruoko rumwe chete, vachidaidzira kuti vamunoda ndibatsireyo, vamunoda ndibatsireyo. Saka uyu wekuDDF uyu anoshanda kuDDF kusecurity akatraya kuda kunovabatsira, but nekuda kwemasaisai airova akashaya futi ovabatsira sei, because distance yekubva pamusoro nekusvika patakanga tiri hapasvikiriki nemaoko kuti ukwanise kubata. Chero vakatamanza maoko mese muri 2 haasangani because pakareba. Saka vakadzikana vangozorohwa newevhi vakatobva vangoshayika ipapo. Vanga vakamubata maoko. 1 wacho anga vaiva nevana 3. Vana ivavo ndakatomboedza kuvasumudza tiri mubhoti ndichida kuvasevha kuti vaende the other side ranga risina kurereka, but nekuda kwetime hatina kuzokwanisa kuwana nguva yakakwana yekuti tikwanise kuwana tipe maassistance akadaro, because hata kutotyira kuti nesu takutofanira kutoitawo se kuti wanawo chinotibatsira. Inini kurudzira ndinoita kuvanhu vachashanda kuridha uku, ngakushande vanhu vari trained uye vane chido neupenyu hwevanhu, nekuti dambudziko iri dai zvakakasira kuatendwa kubudisa mvura mutengi. Nekuti ndakazobvunza mumwe munhu, naye kana muchiti bridge pump yatsikirirwa mukati mubhoti muno hamuna here mabhaketi? Nekuwanda kwatakaita uko hatikwanisi here kutora mabhaketi tichibudisa mvura iyi, bhoti rerukiro akabva anyarara. Kureva kuti idea yaigona kushanda yemabhaketi iyoyo. Saka tova kuti vanhu vachashanda uko ngavave trained, vachitrainwa zvemumvura 1, vachitrainwa kubata vanhu zvakanaka, uye vari vanhu vanoresponda kana vanhu vachipa maproblems, kwete kuignora maproblems. Nekuti apa tiri kuchema kuti dambudziko rakanyanya kubva pana captain. Chero zvazvo anga achifambisa bhoti zvakanaka, but kusateerera kwakaita vanhu vachikola kuti aiwa ona izvi haana kukwanisa kukasira kupa agent ningiri respond. Imimi makakwira bhoti iri kangani, maigara muchirishandisa here kana kuti kakatorike kutanga? Ndane more than 3 years ndichikwira bhoti iri. Tinoziva kuti vanhu vese vanopinda muchikepe, chingava chidiki sei kana chakakura sei, asi pangori nemvura munhu anopiwa zvikwanisiro zvekuti zvichida panoitika tsaona akwanise kurarama. Imi pamakapinda mubhoti musingapiwe malife jackets, sei musina kuabvunza? Aya anga ari mafambiro edu everyday patinokwira bhoti iri, kuti sekutsanangura kwavanoita uchipinda mboti, vane zvavanotsanangura vachiti kana paita emergency munhu usapanike, tine malife jackets ari pakati nepakati, kana paita emergency tichamatora tokupai.
saka isisi takamirira kuti malife jackets tichamapiwa tinozomapiwa kana pachinge paita pakuda kudevelopa dambudziko. Tichiona bhotiri vanhu vachitopinda vairatidza kuti vanhu vakawanda vari kupindamo. Pane munhu ari kuti ndakaita head count. Zvaikwanisika here kuti munhu anyatsoverenga kuti ndiri kuverenga nemapindiro amaita maipinda muri mutsara? Vanhu anoita head count anozoverenga bhotiri akufamba rakutanga kufamba. Saka tingatigona kuti kana akapodza ne plus 5 or minus 5. Asi for estimate yake yekuti 153 I think it's okay. Bhoti riri kunziro rakanga rakapiwa mvumo yekuti rinotakura vanhu vari pasi pe100 vanova 90 vakazosanganiswawo nevanoshanda muchikepe zvimwe vaisvika kuma96 95. Imi muchiona muchipinda makawanda hapana here pamaimbokompleniwo kuti bhoti iri razarisa uye takatakurawo futi nezvimwe zvinhu zvinorema? Chinoitika kana munhu achida kuenda chero akaudzwa kunzi bhoti razara haakwanisi kudzokera. Saka ipapa vanhu isusu tine dzimwe nharo dzatinoita kana tichida kufamba nezvikepe izvi zvekutoti tinotokuzosvika pakukurira vanhu vanenge vachiita se vane vachishandako nekuda kwekuti tenge tichida kuenda nzende dzedu. Saka hatikwanisi ava havazokwanisi kuti resist. Imimi pavanhu vamakaona vamwe vakararama vanhu vaibatirira pachii zvii zvekuti munoti pane vamwe vanhu vakararama nekuti vakaona pekubatirira? Malife jacket vakawana mukana wekupfeka malife jackets ndo vazhinji vakati raramei nevanhu vakabudira kumasure kwebhoti nekuti kune zvisimbi zvakawanda zvaiveko zvekuti vamwe vakakasira kuzobatirira plus ndo kunenge malife ring ndo kwaanenge anga akatiwandirei kumasure ikoko. Saka vakabudira side rekumasure ndo vakararama vakawanda asi vakabuda pakati nekumberi uko vazhinji vacho vakapara. Imi makakwanisa kupona nei? Makaona life jacket here, makaona life ring here, makabatirira pasimbi? Inini handina chandakawana life jacket zvese life ring asi ndakambobatirira pasimbi ndikazobatirira pane chimwe handisi kuti vanochiti chichocho chinenge chiboxi so chine zvitambo asi vanochi chinosurvivisa vanhu 15 ndo chandakazodaidzirwa neumwe munhu ndichiswima ndichida kuenda the other side randaiona kuti ndogona kuwana assistance. Saka ndakazoswima futi kudzoka back ndobva ndazobata chinhingirikiri ichocho asi ndakanga ndisina life jacket kana life ring. Pane umwe watataura naye anga achiti pakanyurira bhoti nekwaida kuenda Captain makanga muri pedyo nechitsuwa hanzi pane vamwe vanhu vakatoti ngatitsaukei Captain akaramba kutsauka. Icho kwadini? Isusu sevanhu vakanga vakagara pakati nekwaive Captain anenge ari pamusoro isi tanga tiri pa lower deck. Saka vaicommunicata na Captain ndevamwewo asi semaonera ndinoita nemadistance ezvitsuwa hapana chitsuwa changa chapa chiri padhuze nepatakaitira nhingirikiri. Panga patova padhuze ndipo kuenda paKings Camp ipapo nekuti Long Island yanga yakure tata pakati nepakati peKings Camp nekuti tata kuona kuti Kings Camp iyo ndo the only chitsuwa chataikwanisa kuti tinosvika. Ndo saka Captain aiti tirikuda kuti vavarira kuti tisvike paKings Camp manzwa kuti hatisvike here paKings Camp asi takazotadza kupasvika. Hapana imwe island yatakanga tiri padhuze nayo. Imimi muchitanga kukwira chikepe pane mavhidhiyo ari kubuda vanhu vachitanya kunzi bhinga wevhiyo mukuona wevhiyo. Imimi dutu iri makanzwa nezvaro here? Makarionawo here muchitanga kukwira chikepe? Dutu takariona kwete kunzwa takatoriona asi nemaziviro atinoita nemafambiro araiita mazuva ese nemadutu akaita seiwaya araiwanzofamba mudutu rakadaro richibudirira. Zvichireva kuti Captain would always gamble kunyange kuine dutu aitongopinda nechikepe chakecho. Vane maonero avanoita nekuona kuti bhoti ravo riri stable here nemafambiro arinenge richiita kuti riri kukurirwa newevhi here kana kuti harisi kukurirwa newevhi. Saka at the first time achitanga kufamba akaona kuti bhoti rake rinenge riri kuita se kana nesuwo taive neconfidence yekuti bhoti mamiriro arakaita aya tinoita se tinosvika asi dambudziko rakazouya chete pakuti mvura yakazopinda muinjini. Kazhinji kacho panorarama munhu pachifa vamwe vakawanda munhu ane zvaanotenda kuti ndizvo zvakamuraramisa. Imimi nhasi kuri kunzi manzi chii chakakuraramisai? Ndezvipi zvamunotaura kuti ini ndakararama nezvikonzero zvakati? Zvinobatika here kana kuti zvese?
Ini ndongoti Mwari ndo wakandiraramisa nekuti uchenjeri chaiwo wakanga wapera. Asi ndakangoona pfungwa dzandaipiwa ndakatoona kuti it's God inspiring. Hakuna chimwe chinhu chandinoona kuti chakandiraramisa asi kuti simba kana kuti chii zvese zvaibva kuna Mwari. Nenjere dzese dzandaishandisa, that was good. Tikuona kuti vanhu vese vakakwanisa kubuda muchikepe vari panzvimbo inoi. Muri panapa kwemazuva akawanda zvakadii, muchabva zvaita sei, nderupi rubatsiro rwamawana, uye taona vanhu vanga vachibuda vachinzi vabva kunowana zvinhu zvakanga zvairi mumvura zvakakwanisa kubviswa. Apa so far inini zvangu ndanga ndisiri panapa for a long time, ndakaadmitirwa kuhospital ndikazobudiswa kuhospital, asi panapa ndikazouya. Asi rubatsiro so far rwari kuwana chikafu vanhu vari kupiwa, mbatya vanhu vakapiwa, mafoni vanhu vakapiwa, zvitupa vakareplacerwa, malines vakareplacerwa. Saka hatizivi kana paine rumwe rubatsiro ruchazouya. Asi so far ndo zvabatsira rubatsiro rwawana vanhu so far. Saka muri kunzi muri kubva panapa kana zvadi? Vane varida kunyatsoona kuti hana dzedu dzanyatsodzikama here. Muri kuwana rubatsiro rwecounseling here? Tinoziva munhu kana wawana experience yakaita seiyoyi, pane zvinovhundutsa zvakawanda. Pane vari kuuya here maprofessional counselors kuzotaura nemi? Nezuro takawana chaplain vekuZRP nemamwe mafundisi surrounding churches vakauya vachikanzela. Saka every time mafundisi vari kuuya vachikanzela. Imimi pamakakwira chikepechi maive mega here? Nekuti tiri kunzwa vamwe vari kuti vakanga vakakwira nevana, vamwe vaiita zvebhizinisi, vamwe vaienda kunoona hama uko. Imimi mange makakwira muri mega here? Uye kana manga muine vamwe mamuinavo vakabuda here? Ini ndaive nemuzukuru wangu 1 akabuda, asi murume mukuru zvake, asi tese takakwanisa kubuda. Saka tingati ruzhinji rwevanhu vakafira mumvura umu madzimai here, vana here, varume vakasa kusambira here? Ruzhinji rwakafira mumvura vanhu vakaita sei? Apa i50-50. Asi namba yevana yakatova ndeindofunga ipapa. Asi varume nevakadzi inofanira kunge iri 50-50, vakabuda nevakafira mumvura i50-50. Vakawana mambotara kuti vakabuda nekumashure vakawana chance yakakura yekuti vararame. Paive nepasi nepamusoro, ko vakanga vari pamusoro? Vakanga vari pamusoro vamwe vacho vakararama, nevakanga vari mumasure. Because kumusoro uku kumasure. Saka kutena kwarakaita vakaita chance yekuti vakaraswa vakakasira kudzoka paboti. Plus side ravakarasirwa vakakasira kudzoka paboti. Ava vemberi side ravakarasirwa vakaenda kure neboti. Sekuru vechikuru Soro Jena vanga vari pano vataura kuti pane chivanhu chinoda kuitwa, pane chivanhu chiri kuramba chisingaitwi munzvimbo dzakadai so, uye vanhu vacharamba vachirasikirwa neupenyu zvinhu izvi zvikasaitwa. Ipaibigwa hwawa vaiuya vemuno chifi mora, chifi isina mutsanga, chifi vana negandi vanoziya nhingi Zambezi mutaigara isotso. Mukuzinzwisisa hwawa waibigwa pabhiriji apo. Wobigwa hwawa vekuzambia vana sina dhamwe, vana chipepo, kozouya vana anawa vana mora ndevarizive dhamu iri. Zvoitwa chivanhu kusina iningi magitari, ngoma dzechivanhu ndezaitiwa papungwe. Hwawa aikona wakutenga, hwawa weningi wakupika ndo waiitwa pabhiriji apo, ende mari mokanda mari pabhiriji. Machifi anenge ariko nemukuru wacho anenge ariko, nokuti nyami yaibuda ichiburisa ichi, vanhu vachicheka yonyura yoendapo, vocheka futi yonyura yoendapo kusvika uku
kusambezi kuchirundu. Tataura zvakare nevanhu vanomirira vanhu vanofamba vanotakurwa nezvinotakura vanhu, PAZ, Passengers Association of Zimbabwe. Avo vati kunyangwe ivo vachifamba mubhazi vanotonzwa bhazi rakazara, vamwe vachimanikidzira kuti vapinde mubhazi imomo. Vataura zvakare kuipa kwemugwagwa. Vataurawo zvakare pamusoro penjodzi iyoyi nokuda kwekuti makatsakatikira vanhu vakanga vachida kubva kune imwe nzvimbo vachiendeswa kune imwe nzvimbo. Vataura kuti vanhu vanenge vachifamba vanofanira kubatirana pamwe chete nevanenge vachityaira. Ndinda Muzoremba. Takangonzwawo kwaitika chiitiko chinoshamisa, so takauya night bus from Harare tikati tingoitawo the whole of society approach kuuyawo kunokonsolana neamanesha mari dzedu. I have a friend from church akarasikirwa nehama, then mumwe mwana awanika, mumwe achiri mochari, saka tamanejawo kuenda burial. Takaviga mai, tapedza tikazoviga mwana. Zvanhu zviri very touching kugravesite ukoko kuona kuva akacherwa akawanda akaita minda neminda as never before, because usually unongoona your grave guva renyu, gomba renyu, and then maybe the next, but apa ungochiona akawanda, and then it will tell you kuti awaiting macoffins kuti avigwe. Saka zvandibata zvisingaite asati ambosangana nezvinhu zvakadai. So we just want to wish vese vapona kuti there is a purpose, Mwari vane chinangwa nemi. Let's continue to have hope in the Lord. Pari kutsvagwa mamwe mabodies pane vakarasikirwa, tinongoti Mwari vakunyaradzei. But I would say kuti the entire community iri kuda counseling yakasimba kuti tidile with the mental condition, the mental health, emotional stress and all. Taremerwa chaizvo. Inguva yakanga yakwana here, kusanzwisisa here, imhepo here, chivanhu here chaita kuti vanhu vakawanda vapararire muKariba Dam. Nokuda kwekuti vazhinji vatataura navo vapupura kuti captain wechikepe ichi akaudzwa kakawanda pamusoro penjodzi yakanga yakupindana nevanhu asi haana kuteerera. Vatataura navo vataura kuti lake captain akatoyambira, uye captain anonzi akataura kuti ane paachaenda kunomira asi haana kumira. Vanhu vazhinji varasikirwa neupenyu, vanhu vazhinji varasikirwa nenzira yekurarama nayo nekuda kwekunyura kwembuya nehanda ferry boat yakanga iri kuno kuKariba. Iyo yakanga iri nzira yakanga iri nyore kubatanidza Kariba nenzvimbo yekunana Chief Mola nenzvimbo dzakawanda wanda dziri kumhiri kwedziva iri reKariba. Zita rangu ndinonzi Stella Mumusha, asi tiri kukurudzira vatyairi vese zvavo, vese vanenge vakabata upenyu hwevanhu mumaoko avo, kuti upenyu hwemunhu hunokosha. Hazvinei kuti mumwe chete, upenyu hwemunhu hunokosha. Kune vose vakarasikirwa neupenyu tinoti zororai murugare. Kune vose vari kuchema vadikani vavo tinoti Mwari vakunyaradzei. Kune avo vakararama panjodzi iyi tinotenda Mwari kuti upenyu hwenyu hwakachengetedzeka.